Makadizve nemhuri yeZimbabwe tinogamuchira pano panhepfenyuro yeNhimbe FM muna Christina Marutano, apo nhasi patiri kumboita hurukuro nababa vanogara kwaMutare vane mweya makagona kuchitenderera yekunzi vane ndiro ine ropa kubasa kwavo Green Market. Saka nhasi tauya kuti timboona, nekuti patakazofamba nenyaya iyi yakazoendeswa kuna chiremba Mbuya Chihera vakaiongorora vakati inini handisi kuona paine ndiro iyoyo, apa papaine hanzvadzi yababa ababa ava yaibudirwa nemuzukuru, mwana wehanzvadzi vese vaibudirwa zvakafanana vachipumha baba. Saka nhasi tati senhepfenyuro timboita hurukuro nababa tichitsokuvabvunza tichinzwisisa kuti baba zvakazopera sei uye makazozvigamuchirawo sei, nekuti inini semunhu anga aita mbiri yekusvibiswa zita rake mukugarisana nevanhu ivheni pamabasa. Baba tinokugamuchirai panhepfenyuro makadii? Ndinofara ruzhinji rwese rurikuteerera panguva ino nekuona panguva ino. Apo takasiya ndaoneka ndisina mhosva, ndakasara ndikashungurudzika kuti kuneseka kwese kwandiri kuita ini pasina chondinoziva. Sezvinei ndiri kushungurudza kudaro, ndipo ndakazotaura nedare nasekitari wamambo kuti inini handichadi kuenda kun'anga yechipiri neyechitatu kana kusvika ku10. Ndakuda kuti nyaya ipinde mudare nhasi musi wa18. Saizvozvo ndaita apiro yangu yakagamuchira, saka ndiri pano. Baba ndinombobvunza kuti imimi chamawira nhasi mauya kuti muchenurwe here kana kuti mauya kuti mambo nyaya igadziriswe sei naChangamire? Ndauya kuti nyaya iyi ipere, ngekuti nyaya iyi yapinda mukoti mwaChangamire paane 5 months. Saka pa5 months idzi inini ndiri kungoshungurudzwa, ndiri kupomerwa mhosva idzo ndisina kuita. Ndicho chekutanga. Chechipiri ngechekuti Changamire andichenuri sekutaura kwamuri kuita, kuti ndaoneka ndine mhosva yangu yekuti ndakauraya munhu 1920 ndisati ndaberekwa. Nei mhosva yechipiri yondiri kupomerwa yekuti ndakauraya munhu usina dheti, usina mutupo wekuti wakaurayiwa rini, usina mutupo, usina baba. Ndinotenda baba. Ndaida kumbobvunza kuti ko ivo vatete ava hanzvadzi yenyu nemuzukuru uyu vachiri kubudirwa here zvainzi iye vanombobudirwa kana vari kumba, kana kuti kubva pamakabva pana mbuya pazvakabva zvapera? Ruzhinji ndinoda kuti ndimutaurire sekutaura kwakaita Mbuya Chihera kuti wakawana pasina zviripo. Haungati iwe kana uri kubudirwa kuya ubva watoti budirwa zviri kuitira mambo, zviri kuita Changamire wedu, kuti budirwa ipo baba, munhu obva atokubudirwa. Zvinoreva kuti hapana mweya uripo. Saka chiri nhasi ndezvekuti ndoda kuti titongane nawo wasina kubudirwa aba, nokuti hapana zviripo. Ko baba tohatati nhasi maakutanga kutaura nyaya yenyu muchitaura kuti Changamire ndoda kuchenurwa kubva kuve mhuri yekwangu vanga vachindipuma. Nhasi Changamire toti vaakutanga kutonga waibudirwa ibva watanga futi, munozvigashira sei? Ndinozvigashira ngemaoko mairi, ngekuti pano apo ndiri prepared kuti wakabudirwa nekusabudirwa mhinduro dzavo ndinadzo. Ndingambopa ruzhinji, handiti muri kuona bhegi riri pano iri rakagukuchira. Baba rine rakunzi rakagukuchira, totoziva totongoti pamwe bhegi rine bhachi renyu kana amburela dzakafamba sei? Muneyo kwete ruzhinji rweZimbabwe mune umbo hwakakwana hunoratidza kuti zviri kuitika zvese izvi kuti tiri kubudirwa nekudidini. Takasvika paimwe stage yekuti mune machira aitakatengeswa kanokwana kuita kairi nemabagatwa, not to preempt, nemabagatwa mairi, machira mairi aitakatengeswa. Kune vamwe vachabva vati kana sekuru vari kunyepo kuti bhegi mune machira amene kuti tingangomaona here zvishoma ari mwasinongobudiswa kuti vamwe vazoti aiwa pamwe sekuru vari kunyepo kuti bhegi mune machira mune bhachi ravo, kuti vati ruzhinji kunoda kugutsikana vaona sana ndauti thomas wacho kugutsikana vaona kuti aiwa zvochokwadi sekuru havana zvaina. Saka machira azimaamaya nawo sekuru takatengeswa machira mairi apauri kunyepo
machira aya handi infact handi ndakatenga wabereki wakatenga saka pakashaika mai wangu wamai wedu mbuya waizipiya chikati anga vari 6 years old ndipo pakazobuda umbo wakakwana wanine nyaya yakati mukotikari asi naibaba choti nhasi zvechokwadi muyezimbabwe murongomaona machira ari kutaurwa nababa wari kuti nhasi ndauya nebhegi ravo vakagukuchira umbowo hwese wekuti nhasi hangadzi dzavo dzinogona kunamba kuti aiwa isusu hatina vachatinoziva pamusoro nerudo rwasi nhasi sewachikati mati aiwa ndoda kuuya neumbo machira itu wauya nhasi neumbo wakati ndibuditse kuitira kuti vadiwa vachari vanyatse kuona kuti aiwa vanokwanisa kuramba zvavo zvinhu zvavanenge vachiita sei vachiziva ende kuti sekuru chikashe tinoda kuzombonyatsa kuendera mberi nehukuro tichizwa kuti sekuru dzimweni nguva muchazoti nhasi hangadzi dzenyu dzazoonekwa nemabakatwa zvekare varimo anga akatengerwa vasikana vari kubudirwa saka imimi makazozvitora sei manje sekuru kubva kuna vasikana wasikana wanga wakachengetedza regariya yawo kuna mai wangu wakashaika musi wa 21 October panzo pekuti machira aya anoda akabuda pakagwewa nhaka iwo for reasons best known kwavari wakawigiridza mudzimai wangu ndiwo akazovabudisa kasi machira anozitenga ingawani paatori mukana saka akuzitenga echitatu uyezve kana machira kana aripo saizvo ati machira anogara nemunhu wacho unenge ari saka zvakatondishambisa kuona kuti baba ndisikadi hangu kunyanya kuremesa hurukuro toti nhasi hangadzi dzenyu nemuzukuru obva wazoonekwa kuti sekuru taishaisha pamwe yanga iri omwe yetsvina kana madhimoni aitibata tokumbirawo riregero munorigamuchira here baba chikati zvakaoma kuti ndizvigamushire asi semuya wekubereka nekuti tiriwo ropa rimwe chete nehanzva dzangu idzi kana mambo achinge andipa zvaanenge andipa handirambizve ndingaramba here kuti mambo akanditi ripirwa zvakati kana akandiripirwa mombe 2 kana mombe 1 ndingaramba here asi baba tomboti imimi mombe wanadzo here hanzvadzi dzimombe wana tete apo kana kuti hawa pane imwe nguva yekuti hongu mune makatarisira kuti inini ndichachangamire vachati aiwa makasvibisa zita rangu ndinoda zvakati asi vanhu vati vamuri kuripisawo pamwe vanenge wasitorina zvinozofamba sei mani pamwe havatorina mune mutoona kuti pamwe imimi munotogara kaupenyu kari nani dhani hanzvadzi dzenyu ruzhinji rwezimbabwe hazvina ndowa nekuti munhu unazvo kana kuti haana chiri important ngechekuti iro dare rinogona kupa matems kuti vanozobhadharawo sei vanhu vatiri kutaura ngezvavangu dzangu dzirikutaura ngezvaapedzi dzine mhuri yakati kure vamwe vane dzimotokari imwe hanzvadzi yangu ine pamusha payo ine mafishpond saka tingatauri kuti munhu unoti uyo tingaisa pamupanda wekuti unotambudzika ochizoya futi ruzhinji rwunoteerera pamweni haisi ndaurwa yekuti ndakauraya munhu 1920 kana kuti ndakauraya umwe munhu usina mutupu usina dzinza wato ndaurwa iri kunge yekuti pawatatu iwowa umwe neumwe nemhosva dzake akandikanganisira ndingatanga ngemuzukuru pane kesi iri kumapurisa nyanga ndoke namba yacho kungoti handisi nangu iri kumapurisa wakapisa imba yangu 4-roomed house mune 2017 wakapisa imba 4-roomed house yakaende comment nezvinhu zvavo zvese zvava zviri mukati please take note inini ndandiri a well known businessman mahondo pahonde mission saka just imagine kuti property yanga irimo yanga yakamira sei yese hapana chino akagona kutora ndiyo nyaya yakaita uyu muzukuru iye wakasvika pakundirowa kuti ndakauraya munhu
asi ari yakubudirwa pamudirwa akabudirwa udalo ndiko akapisa akadimita ega kuti inini ndakapisa ubaya tikutoneseka kuti wapisa ipati yayo ndiyo nyaya yemuzukuru. Hanzvadzi yangu imwe yacho ine nyaya inozi tsitsi chikati. Mune 2012 takaenda kokerera mombe kumapurisa parundu kuti atore mombe aende kofudza uko arundira mapoto. Hanzvadzi yangu yana uko for 43 years wakupisa wakuroba 43 years asina kuti saka tapa mombe kuti aende kochengeta taita process dzese izvozvi zvakuda kuti chidzokesa mombe nokuti vabereki vadini wese washaika takuti chidzokesa mombe dzedanga mombe dzinge dzekupamusha uraya kwakaita vane sekuru vangu munhu ndataura 1920 mombe idzodzo ndio dzakaripa saka mombe idzodzo akuda kuchiti chidzokesa mombe ndipo parutaura kuti handidzokese mombe ba because iwe wakauraya vanhu vairi 1920 na 19 chakuti usikazikani saka ndiro dambudziko ndinaro nehanzvadzi yangu. Alright, sekuru. Saka nyaya iyi mukuda uyedza kuchengesa kuti tete muzukuru anoda kanemire kuti akapisawo imba yenyu saka akuda kuti izvozvizvi zvichinoita sezvinovharana nekunge kubudirwa ava tete havachadi kudzosawo mombe saka vakuita kuti zvese tete nemuzukuru sevanhu vane mhosva zvese vochikukomera ivo imimi kuti mune mhosvawo dzakawandisa ndozvamuda kuchengesa mwari wese. Alright, tichipembereni hurukuru yedu ndakuda kuenda wechitatu. Wechitatu wakati mushure munga iwo wari muzukuru uri kubudirwawo naiye wacho unyepera kubudirwawo wakadaidza n'anga pamusha noti kumusha mamisha kwari kugara asi pamusha pangu inini ndisikazvizivi ndisipo saka wadaidza n'anga iyi wakatadza kuibhadhara saizvozvo n'anga iyi yakadhimanda muripo wayo iye akatora mbudzi dzangu dzinokwana kuita 5 ndisipo akatora mabhurangeti anokwana kuita 15 ma2 in 1 ndisipo without my consent. Haana kumirira ipopo akatora chibagwe tani chibagwe ne 2 bags ma 50 kg zviri worth mari inokwana kuita 1100 tichitora tani yemagwere godi tani yemagwere iri pa 380 aita izvozvo ndipo apa wabva waita combination yavo kuchinipomera mhosva kuti usabvunze pazviro izvi. Saka pakuitika mina ndiko ndavatsindira not only that iye zvinezvi kutaura kuti tiri kuita mwaka uno ndakazonzwa ndini most of the time ndiva ndiri best pagreen market ndakazonzwa kuti wakatoya korima kumusha kubva kwake ari une mafish pond neminda yaisingaperi ikoko kwaka ndipo pakauya korima kumushango kumba kwangu utoti pamba pangu ngamubvunza kuti iwa zvite minda iyi ingawani mune minda yako akati minda inge vanhu vakafa kutaura baba namai vakafa yeti inini ndini ndani ndini ndakumonda inherita minda iyi sepatriarch. Alright baba, saka ndakubodzoka kumashure ndabva mutaura nekutorwa kwezvinhu saka imimi masvika zvinhu zvenyu zvatorwa nen'anga yakanga yaudzwa nevana teta nemuzukuru vose makaenda kumhangara kumapurisa here kuti makangozvinyara zviro izvi zvakatorwa paine presence yamai uyo totaura wanga she was 106 years saka ndandasiya chimwe chiro sori yenyu ruzhinji rwezimbabwe hanzvadzi yangu iyo ndikutaura kuti ine mafish pond iyo ndikutaura kuti yakagara pretty well muna 1986 wabereki baba namai vangu vachipo ndakadaidzwa kuti mwana warwara maningi kwari kumurume wako nemukwasha wanenge mwana uyu akarwara iye hanzvadzi yangu yakarwara asthma. Kune ruzhinji rwezimbabwe madhokota nevangu vakateerera madhokota
asima inozoguma yapinda mumusoro. Saka wadezo izvo ndipo paya muna that was in 1986. Saka kubva 1986 kusvika apo tiri panapa hanzvadzi yangu iri kurwara hosha inonzi asima, swekuti apa akafembeswa bute. Ndingofunga kuti ruzhinji rwakaona kuti munhu anga ashatira, ngekuti hosha yeasima haiwirirani nebute. Saka izvozvo zvega ndizvo zviri kuti inini handishamisiki kuti hanzvadzi yangu izvo iri kuita zvese izvi. Otherwise asima iyi asikutaura kunoita madhokota mascientist anotaura kuti inozoguma yapinda mumusoro. Saka dai kwa uchizi ndakamusungisa kana nhasi rino ndikamusungisa atadzaudzokisa zviro izvo ndakuti adini adzokese. Akaenda ukano ndikamusungisa handii ndinozomuendesera sadza. I think you get me. Inini chindira kuti nyaya iyi isolveka amicably outside kuti adzokese zviro izvo zviri worth 1,100 kana achiti gona kubhadhara ake pamwedzi I don't have a problem. Ndinokutendai baba nekutsanangura kwenyu. Tichipendura iri hurukuro yedu baba, ndaapi mashoko amungada kusiyira ruzhinji rweZimbabwe maererano nenhau dzavanhu vanongobudirwa vachiti kana kuti kutanga kuti ndakaurayiwa nanhingi then mozofamba mozonzwa kuti aiwa itoriwo mhepo kana kuti pane mweyawo unongotenderera asi zvisiri izvo zvekuti apa mune matukumhana kana manonongedza vanhu. Ndaapi mashoko amungada kukurudzirawo kuti zvinhu zvakadai vanhu vasazomhanyire kana kunongedzana pasati pana chiremba kana urombowo hunobatika kuti ndezvechokwadi? Mashoko angu andinokurudzira ruzhinji rweZimbabwe ngerwekuti kana mukaona zviro zvakadaro zvaitika, ivai nekushinga nemweya wekuregerera, ngekuti vamwe vacho vanenge vari kuita zviro havatoziviwo kuti vari kuitei. Pamusoro paizvozvo ndakutsinira hangu kutoti kupendera, iwewo wacho iwe kana kwazi uripirwe ngedare, ndinotenda wakafanira kuti utambire zvapuwa naishe unoramba. Ndinongadapuwa naishe ndinogamushira ngekuti ndakashungurudzika. Right now izvozvo ndafamba kake 6 times, dzimwe nguva nguva asikauyi kudare kwacho. Asi panapo ndasirira kujaya ndikatutsira 2014 muzukuru wangu uyu unozi Jessica Chikati wakarwara cerebral malaria. Handiti munoziva kuti cerebral malaria inopinda mupfungwa. Arwara cerebral malaria wakauya wakadhitenwa paGeneral Hospital. Zuva rekudischarge tete wako yanga naye wakatora wakararama kumaots. Zuva rekudischarge rasvika ndakaenda natete wacho paGeneral Hospital. Tasvika paGeneral Hospital takaona pabhedhi pasina munhu. Tobva takashamisika kuti ino munhu wafa here chii. Ndipo paya tabvunza manesi anotaura kuti muzukuru wenyu anga ari apa, anga ari kuita munhu uri kutendera musoro, tamuti aende kodischargirwa kuuyu kusakubva outpatient kunooneka mapenzi, ndiko kwaenda. Saka imu ichimutera ndiko kwayo. Saizvozvo takakwira kombi kuenda kusakubva iko meno inoona ngezvepfungwa iyi. Tasvika ikoko toonana nemanesi anotaura kuti munhu wemuri kutaura ngezvake ndikana kuti vanhu iye haana kuuya kunokuva maambulenzi nezvinhu zvese vatouya, asi iye hatira kumona. Paya takutodetseka wabva kwachifona kwahondi, svike tafona kwahondi kazi watowo kunoku hasazoenda pamanesi zvataura dhokota zviya nemanesi kuti enda waenda kodischargirwa uko. Wakabva atogurisira kwabva atokwira kwautoenda kwahondi. Saka maonera muono wangu inini ndeyekuti kaelementi kaya kekurwara kaya hakana kupera apa, ndiko kari kukonzeresa zviro zvese.
tinokutendai mhuri yezimbabwe nenguva yatanga tinawo nababa chikate avo vari kuedza kutsanangura kuti toti nhasi wawirwa nedambudziko rekupumwa nevana kana kuti vanenge vachibudirwa seimwe hanzvadzi yavo yaibudirwa ichiri ndakasaurayiwa kuma1920s apo wanga usati wazvarwa. Saka vari kuedza kuti ngatisaluze hope, ngatirambe takangosimba uchishingirira kusvika mazowanawo chiremba anonyatsa kunon'onodza nekupatsanura nhau iyi. Saka nhasi tichazovadzoka zvekare baba chikata mudare kuti vazopedzisa nyaya yavo kuna Changamire. Saka ngatisangane pamasocial media platforms edu yenhimbe tichizokupai nyaya iyi kuti yazopenderwa sei. Tinokutendai.